vakadzi vari mumba vane weakness yekuti murume kana akuda bonde anongotsvanzadzira kudai so akatoona kuti aiwa apa ndo pane becha otongoti akaisa iye akatoda akatorara hake akafanira hope baba vanotopedza kubonde zvese hapana kana chatomboitwa nemukadzi murume otonosumuka otsvaga pane tauro zvinezvi murume akauya patiri aiwa relaxai baba ndindakutoshanda iye akatorelaxa ndotopedza nomupukuta nomugezisa ndoita sei zvese bo aiwa pavarume ini especially ndinotoda wevanhu asina munhu handitomude aiwa matinja anoshanda kudzoreredza mboro kuitira kuti mboro haibude anopa fose kuti irambe ichitambira mukati asi rakava gomba panenge pakaipa alright inini hangu ndofarira kuti murume akafugama inini ndakaita zvokumugarira iye akafugama ipapo ndopedza bhora anenge akafugama anenge akafugama ini ndobva ndauya kumberi kwake ndonoigarira ndakaita kakukotamira so ipapo ndopedza bhora tobva taenda pamwe pacho inini zvangu ndiriseni ndofarira hangu varume vajaindi nekuti majainzi hapana panenge pasina kana chinhu kanenge katori kadora chako chaiko kekuti oficha ndiriseni ndinofarira kuti ndinogarira inini ndindomugarira saka murume mujaindi hapana kana zvaanotomboita ukangomugarira murume wese anobva atoleka mafeelings ake varume vazhinji wakamugarira anobva atopera pawo Makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwa muri zita ndinonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinenge tichibata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete nakatikomberedza. So chirongwa chedu achisi kumira touchline hour apo patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde vatinoti sex workers. Asika tinogara tichitaura isisi kuti video inoi haionekwe nemwana ari pasi pe 18 years uye haionekwe nevanyarikani vari panzvimbo imwe chete nekuda kwemamwe mashoko atinozotaura panapa hazvizonyatsi kuita zvakanaka. So thank you very much nekuteerera nekuramba muchititsigira. Nhasi regai timbonzwe zvimwe kubva kuna watete vangu vandinawo pano vandakagara nawo. Watete makadii? Tinofara ndoda kuti mutisimudze voice kuti rinyatse kunzwika. Riri seiko basa? Aiwa, basa riri raita. Anditika? Imimi munotengesa bonde here imi? Ya, pa bonde tunotengesa, tunoita zvese. Munoita zvese? Alright. Aiwa tinotenda. Munotengesera kupi? Ini ndotengesera ndiri kuNorton. kuNorton? Alright. Kana zvichinzi munhu ari kutengesa bonde, chii chinenge chichiitika paya? Kana munhu achitengesa bonde kutsvagawo mari uchitengesa muviri wako. Saka tichiti ndakararawo nemunhu ondibhadharawo ndokunonzi kutengesa bonde. Alright. Saka chimbondiudzaiwo nhoroondo yenyu imimi kuti imimi munozvifambisa sei? Inini situation ndiyo yakandituma kuti nditengese muviri. Ndakangokurawo ndichengetwa nambuya. Zvinhu zvanga zvakaoma kana chikora handina kupedza according situation. Okay. Saka zvakaitika ndezvekuti ndiri kumusha, zvakangotangirawo ndiri kumusha. Ndobva ndaenda kumombe ndobva ndamitiswa. Ndamitiswa mbuya vakabva vanditi iwe uri mwana wekuhura wabva wahurawo wako mwana. Panapa chisuduruka. Okay. Saka ndakangouyawo kunoku kuHarare ndichitsvagawo basa. Ndine kamwana kangu kandaivawo ndinako. Pamwe ndakashanda ndobva ndanzi akwanisa kushandisa panapa nenyaya yekuti unotigona kutorera murume. Okay. Munhu ane mwana wake anonetsa kugara naye nekuti varume vedu vane meso. Wangu murume anohura. Zvadaro ndakataurawo nevamwe vame paNext. Ndaiwiriranawo navo kuti zvakadai so ndopakati panapa pane muloja wangu anotoendawo kuBhawa. Saka kana muchiti mimi maomero nekuti mudzokere kumusha kana kuti life yako omeraika. Motongotaurawo nemuloja wangu anokudzidzisai
according zvinenge zvichiitwa ikoko kubhawa. Alright. Ndobva ndataurawo naye mubva nditi tunoenda so musi wekutanga akanondidzidzisa semunhu anga asingazivewo basa. Ndaingosvikawo hangu ndomira obva nditiwo apa ndopata line topindawo mubhawa unosangana novarume vanotengawo doro chichi. Ndandisati ndatomborimwawo doro. Okay. Se-first day ndakatotorwa nemufesi yeye ndobva aenda neni ndobva ndimwisa doro nekudhakwa handina chandakapiwa. Akangoenda neni ndobva anorara neni handina chandakapiwa. Akadhakwa ndiani manje ndimi here? Inini ndakadhakwiswa. Alright, minge mamadoro bva madhakwa. Okay. Ndakadhakwisa ndisina kana chandaiziva ndobva aenda neni ndobva anorara neni ndobva adzoka neni ndobva atongondisiya. Ndakazongoona mangwana makuseni chitomuka ndiri pamusuwo pebhawa paipai nenyaya dzekudhakwa. Ndobva ndadzokera hangu kumba ndabva ndasvika ko mazoita sei zvikanzi nguva ndakakutsvagira mini. Nekusazivawo ndobva ndoti zvakatombondirwadza ma-first days kuti saka ndichiti ndakaenda kubhawa kwacho ndoketywa ndakusvika koko ndakudhamwa ndodzoka ndisina mari apa mwana anenge achida chikafu. Saka ndoita sei ndobva nditi handeifuti pesira ndatojoina ndakutotiwo panotengwa doro paipai ndakatengerwa ndonyepedzera kunge ndanwa chienda ndichitopa mvura kuitira kuti ndisadhakwe. Kupedzisira haiwa zvatova munyama ndatowo senior zvokutotiwo pamwe pacho unotiwa ukasangana nemunhu ane mari zvezvi anogona kuti unokusimudzira kana 6 pack emahandasi wogadzikira apa obva kuti keep change mwe yacho uchibata tobva taenda pamwe pacho inini zvangu ndiriseni ndofarira hangu varume vajaindi nekuti majainzi hapana panenge pasina kana chinhu kanenge katori kadora chako chaiko kekuti oficha ndiriseni ndinofarira kuti ndinogarira inini ndindomugarira. Saka murume mujaindi hapana kana zvaanotomboita ukangomugarira murume wese anobva atoleka mafeelings ake. Varume vazhinji wakamugarira anobva atopera pawo. Saka imi macho munenge musingadi kunakirwawo here imi kuti mukagarira munhu manje obva apera pawo? Mafeelings handisisina inyaya kuti handichatsvaga zvekunakirwa ndakutsvaga mari. Okay. Saka ndakatoonawo varume vajainzi haiwa ndinotosekerera kuti zvangu zvaita nekuti varume vateta vandiunyeba vanenge vane dzihombe. Vanenge vane dzihombe dzotoona kuti vakakurova vanosiya wakukuvadza kana kutosuka chaiko chaiko. Saka ndinotosacrifice kuti ndakatoona majainzi haiwa kana 15 bob. Alright. Zvenyu zvinoita zvakanaka. Saka pakashata. Alright. Saka pazuva munokwanisa kugadzira mari imi? Pazuva ndinoshanda 250. 250? Kongu. Munenge marara nevarume vangani? Kana 20. Kana 20? Nekuti vamwe wacho kana adhakwawo unongozivawo unosecha kudidi. Nekuti takutongoisitawo zvise zvese akatodhakwa takutosecha. Kana waonawo hako murume ayo kuti akadhakwa hapana pamwe pacho mumwe munhu anotongoda kurara achitongotambiswa nhengo yake uchimudidi uchingomubata uchimupuruzira chididi. Saka tongoita zvinenge zviripo ipapo. Alright. Aiwa tinotenda. Saka pane mwe nyaya ndoda kumbonzwa. Vamwe vanoti vakadzi vakasiyana, vamwe vanoti varume vakasiyana. Ichokwadi here mungaitawo here ruzivo rwekuti vakadzi vakasiyana zvechokwadi nhengo dzavo? Inini ruzivo ndinaro. Chimbonditaurirawo tinzwe kuti vakadzi vajaindi havana action pabonde. Isusu maslender tine action yekuziva kuti murume anopesha so unosimudzirawo westi ukinyatsopesha murume kuti anakirwe. Zvokuti murume haafanira kuita maminitsi ari pamusoro pavo. Murume afanira kungoita kuti maseconds otozombunza kuti atopedza ototi ndapedza ngatidzoke futi. Alright. Kunhengo dzevakadzi dzakamira sei, dzakafanana here kuti zvakaita yenyu ndo zvakaita yewoyo? Aiwa hadzina kufanana. Pane ihombe koita kadiki koita dzine matinji koita dzisina. Saka zvakasiyana. Mwe unenge utoriwo mwena mwe wacho aiwa unenge wakashongedzawo nhengo yako mushe. Kana nhengo ichinzi yakashongedzwa inenge yakaita sei? Inenge ine matinji zvakanyatsonaka wakashevhawo zvakanaka kuratidza kuti uri mukadzi. Mukadzi nhengo yake inofanira kuita matinji haifanira kuita kunge mwena. Okay. Saka matinji aya pane zvaanoshanda here kana tiri panguva yebonde kana kuti ingori decoration? Ayo matinji anoshanda kudzoreredza mboro kuitira kuti mboro haibude.
anopa force yekuti rambe ichitambira mukati asi rakavagomba panenge pakaipa. Alright. Saka ko mwanenge wasina zvinenge zvakambofamba sei kuti uyu mukadzi uyu haana matinji uyu anawo anogadzirwa here kana zvinoita sei? Ya matinji anogadzirwa especially inini hangu ndakakura nambuya. Saka vaitondiratidza kuti muzukuru unodai so even chero watova mukadzi mukuru wakura matinji anogadzirika chero uri mukadzi mukuru. Anogadzirika. Alright. Saka besides zvamunenge muchitaura kuti anodzoredza mboro anodi ndo chete zvimwe zvaanoshanda hapana zvimwe? Aiwa, kana kutambisa murume anomatambisa anonakidzwa nawo ndotsika zvichinzi zvidhori anenge achitambisa achibata kusvika ototerera. Okay. Alright. Aiwa, ndiri kukunzwai. Saka imimi semunhu anotengesa bonde munombofambawo here kune dzimwe nzvimbo? Ya, tinomboenda edu. Tinombofambawo. Chinenge chichiita kuti mutenderere mumbobvewo muchienda kuchii chinenge chi? Unenge wakunotsvagawo kambinga zvingaite muarea mawagara uchitambira chichi mapesera kupa malusi $3 zvasiyana kuenda kunze mumwe munhu kwausingazikanwa kugona kutomuti $10 akabvuma nokuti uri munyowani. Alright. Ko pavarume vanhu munosarudza here kuti inini hangu handidi murume wemunhu kana kuti ndinongoda asiri murume wemunhu, munotifambisa sei kana munoda chauya? Aiwa, pavarume inini especially ndinotoda wevanhu asina munhu handitomude. Wemunhu unoziva kuti anotoita zvinhu zvake hana yake ichirova kuti ndoda kuenda kumba. Saka haazomboita maminutes but asina munhu manje unotorova kana 2 hours ari pamusoro auziva kuti ndatowanira panapa handisisina kumwe kuti ndichazonokafiridza kumberi. Alright. Aiwa, ndinotenda. Saka so imimi semunhu anotengesa bonde chimbondiudzaiwo nhoroondo yamunondiudzawo imimi yamunoziva yekuti inini gore rakati kana kuti nguva yakati ndakamboenda kwakati nikasangana nezvakadai kwakadai so nikasangana nezvakadai zvamusingakanganwe pabasa renyu? Ya, tungoti muna September last year ndakanga ndiri pamashweda apo ndobva ndatosanganawo nemunhu wangu wandakasangana naye asi ndakaitwa rafu. Munhu ndakangosangana naye murodhi ndatisingatoziva kuti anga asingatoziva kuti ndobasa rangu randoita. Ndobva atonditi ani ndanakirwa newe chichi ndada kutogara newe chichi but hadiri boska sezvinoyawo sekufamba sevanhu tagara tinongofamba tibva tazodunganidzana kumashweda. Haana kutombondiitira papaze kuti ndakuwana kana kuti ndakuona uri panzvimbo isiririyo chichichi. Akabva atongonditora bebi chii chashaika chichichi chimperekedza ngatori nemota mbanamuperekedza. Ndakarohwa. Ndakarohwa zvokuti ndanga ndakatorukwa zvanga ndakarukwa kuti pese ndatonogerwa achindiburitsira pfuti akandiaccuse zvandisina kufarira mulife mangu. Ndakarohwa. Alright. Saka imimi chiwindi munochiwana kupi chekuti nhasi masangana nezvamasangana nazvo mangwana mobva modzokera futi ko hazviregedzeke here? Ritori basa. Handi ndokubasawo kwangu vamwe vanomukira vachienda kuchauni kumabasa ndorinenge ritoriwo basa rangu. Saka ukada kuti wasiye zvakafanana nokuti uri kushanda pabasa wobva wanyimwa pei unoregedza kuendera ufichi une mhuri kumba hazviiti kuti uregedze kuenda kubasa unotongoshingirira painozova inouya iri dhabu. Okay. Saka hamuiti give up munoramba makatsika chete? Aiwa, ndinozosanganawo nemumwe anotozonditirawo zviri bheta darika izvozvo. Alright. Ko imimi pane here pamunofarira kuti imimi nini murume akanyatsa kundibata apa kana akandidai so ndinonyatsa kunzwa ropa rangu kufamba pamwe? Ya, inini hangu especially ndiriseni ndakadyiwa hangu kuzasi. Ndo pano ndinonyatsonzwa kuti right ndakuchinakidzwa nebonde manje. Kunodyiwa here? Tinosangana nevarume wokuti anotokubvisira mari yekuti utongobvisa kuti ndingokudya chete kuzasi. Alright. Saka ipapo ndo pamunonyatsa kunzwa kuti feelings angu anobva aenda pamusoro zvekutoti ndokunotomuproducera kana mukana. Anenge pamusoro zvokuti chero iye akatsoita hakeka ndisisina kana shungu noti ndaproducer kare. Okay.
Ko pamastaira pana munoti hai inini iri ndo yandinonyatsa kurova chaicho. Inini hangu ndofarira kuti murume akafugama, inini ndakaita zvokumugarira iye akafugama. Ipapo ndopedza bhora. Anenge akafugama sei? Anenge akafugama. Inini ndobva ndauya kumberi kwake ndonoigarira ndakaita kakukotamira so. Ipapo ndopedza bhora. Ndopenyu ipapa. Alright. Saka kukopa inonzi yamunoita imwe yacho handi kune short time. Koita night. Alright. Short time tunoita $5. Kana iri night ndoita $20. It depends on nditora na 11 undizoso zvekuma 3. Asi wakanitora kuma 9 kusvikawo zvekuma pane vamwe unoda kutoedzerwa kane munhu zvokuti usvika kuma 7 unongoisiwa ka 35 kasina basa. Alright. Saka patinoti paya munhu atorwa night aenda kumba, imi munoenda kumba kwake kana kuti ndiye anouya kumba kwenyu, munozvifambisa sei? Zvekumba zvine risk kuitira kuti unogona kumutora munhu oziva pamba pamwe pacho itori mbavha chichi. Saka unotomuudza kuti mari yawo ndiri kuda imari yakati, kana tichidiscounta pa 35 ipapo toenda kunobhadhara lodge zvitori nani. Munhu kwekuti tiri safe chese. Saka munhu akutora imimi aenda kundobhadhara lodge $35. Munoita marounds mangani usiku wese? Inonzi night yacho inomborwa marounds mangani kwei? Zvakudawo kuramba kwako nekuti munhu anenge achitoti 35 imari yakawanda plus nemukadzi padeni chichi. Murume chaiye anoti inini ndinoda 5 rounds dzakasimba pasina kuzorora panight. Dzisina kuzorora? Saka mimi pa 5 rounds apa munenge muchiri munhu chaiye here? Pamwe pacho unotoita uchitoramba kuti azvinyanya kwakupisa, kwakuda kumbogeza, wototora kabhaketi wombogeza utoti kudzoke kuita fresh. Okay. Alright. Asi izvi ndezvekuti tikutaura kuti isisu izvi zve5 rounds ndezvekuti munhu abhadhara mari yake, ari kuda kuti mari yake inyatse kunzwa kuti ndabhadhara $35 yangu yelodge plus musikana wenda ndamupa mari. But murume ari normal, wamunoziva mimi kuti murume ari normal chaiye anoita marounds mangani? Murume ari normal pa 4 anenge abo. Echi4 yacho ndeye kutomanikidzira, but pa 3 round ngatikodi 3 rounds. Okay. Pa 3 rounds dzinenge dzakanaka. Alright. Aiwa, ndinotenda. Saka pamakaitawo tsvagiridzo imimi muchimira pa touchline, handiti makaongorora here kuti varume vanonyanya kufarira chii pamunhukadzi? Murume anokufarira zvinhu zvakasiyana-siyana. Mumwe anogona kufarira kuti mwana uyu akangonaka, ngofarira chiso kuti kuzoti ndakamuisa zvakanaka kunze, ndisati ndamuisa ndakamuisa bheta ndimbomunzwa. Ndozvinozopa umwe varume kuti vakeche munhu nekuti pamwe pacho unenge wakanaka, wakageza, haiwa mwana wevanhu anonyatsonzwa kuti haiwa apa ndine munhu. Alright. Right. Pane imwe futi nyaya yekutsvuka nemagaro, nekuda kwekuti tikuona vasikana vacho vamwe vacho vakushandisa mafuta nemagaro. Munhu enga asina magaro unogona kutomuona atowanda futi atodaiso. Saka varume vanonyanya kufarira magaro here kana kuti zvinofamba sei? Mazuva ano ndakutoona kuti varume vanofarira vanhu vane mabhodhi anenge edu isusu, vane experience pabonde. Nokuti unogona kuita magaro usina experience pabonde. Unogona kuita magaro asi kuti uchimashandisa magaro acho hapaisina. Kozoita munhu wekuti haana magaro but anoziva kuti bonde rinoitwa so, kupesva murume unodai so. Chinhu chinofanira kureruka. Chinhu chemunhu chinofanira kureruka. Asi kana une mazigaro manje une zibhodhi, haukwanisi kusheka bhodhi kunyatsotenderedza bhodhi nenyaya yekuti uri kuremerwa. Saka varume vanotomhanyira kune isu kuti masilenda tokuti anoziva kuti aiwa tinomuisa pakanaka. Tomubata bhodhi. Alright. Aiwa, ndiri kukunzwai. Mashoko akanaka. Saka basa renyu iri muri kutarisira kutoramba muchitopfuurira mberi here kana kuti?
Ine hangu semunhu asati ambopinda mumarriage hangu ndakazoona munhu ari serious ndinosiya ndokuti inini zvikundirwadze. Chiri kurwadza chii? Pamwe pacho unosangana nemunhu ane hombe yekuti anosiya kukwesha zvokuti aunonyatsonzwa kuti panapa life yandikurarama ndikungoshingira kuti upenyu hwamazuva ano ndiwe mari, ndikungodawo mari kuti chese chandinoita chinoda mari. Saka unenge kutongoti hapana zvekuzviita, but ukaona kuti waona murume kuti mari yacho anayo, everything is okay, zvese bo, hapana chinonetsa. Alright. Asi wamwe unotoenda patachline uchitobva patachline uchizotopinda mumba kutoroorwa chaiko? Zvinosiyika. Zvinosiyika. Ngatimbotarisei isisu muri mumba memunhu imimi majaira kunzwa dzese mubva maona pamwe imimi mataura kuti munofarira diki mubva maona ane hombe. Iwe manje kana wakuchida kuroorwa wauchinyatsotsvakiridza tsvakiridzo yako ipapo kuti kunyatsoona kuti nekuti varume vanobhilivhisa chero isusu pauri kuti wauzokuita hakuna murume anomboya chiti iwo ndakunzwa ndichada kudzoka chiti atokudza kuti kunewe ndikangoita plan ndokusisa zviro zvauri kuita. Saka wakutotariswa kuti munhu uyu anondisisa, anondigonerera, anondisvitsa here kwandoda kusvika. Alright. Saka pamunenge muchitoita ipapa munototundawo here? Wakasangana nemunhu seni hangu inini munhu akandidya kuzasiya aiwa andoproduce. Okay. Zvekutonakirwa zvekutoti munototi hai zvekunyatsokunzwa kuti panapa ndakufa nerudo. Alright. Saka boyfriend munayo here imimi yekuti munenge mune wenyu wamunonyatsoziva kuti ndiye wangu anomanya naye? Anenge aripo kuti unonyatsoziva kuti uyu ndiye anopedza bhora, kunyangwe ndokanzi ndarara nevarume 4. Uyu ndiye anozonyatsosvitsa, anonyatsonzwa kuti saka anenge achiziva here kuti imimi ndo basa renyu ramunoita? Azviziva, unenge wakungoitawo zvesikiri. Okay. Pacho unogona kutoti wakatomudza kuti handiri kuona kuti maoko andiwana so. Saka ndoritori basa rangu. Asi iwewe kana wati ndisiye chinditora so ndokwanisa kudi kusiya. Imimi kuti musiye tomboti nhasi masangana nemurume mimi ada kukuroora yada kukupinzai mumba akakuti ashamwari ndoda kuti usiye kuenda patouchline, munotarisira chii chamungade imimi kuti musiye izvi moita izvi? Chandotarisira pamberi imari, nokuti ndiyo yandiri kutopindira pavo. Akandipa mari wondiwanisawo pekugara pakanaka, vana vangu vachienda kuchikoro, zvese everything is okay, chikafu ndichiwana ipapo, aiwa handosiya. Vana mune wangani? Mwana hangu ndine 1 mumwe akashaya. Alright. Akakupa imari munoita sei? Mari yandinenge ndakupiwa ndeyekutoti ndinostartawo business, nokuti hauzoziva murume wausina kuita naye mwana pamwe pacho anogona kudhamba. Saka mari yandinenge ndichida ndeyekuitawo business rangu yekuti ndikwanise kuzoraramisa mwana even wandichazoita naye, nokuti varume vanochinja. Hauzoziva mangwana chagona kusiya futi akudhamba ndakazodzokera futi kwandabva. Varume makaongorora sei? Vanochinja sei? Vanoita sei varume? Murume anonakirwa nemunhu zvemadays yayo. Kazhinji kacho tinototi murume wakangomitira mwana sununguka kwawatoita zvinhu zvese zvatoenda. Musadaro serious. Ukadaro munovhundutsa vanhu. Aiwa. Ngavasavhunduka basi ndo zvinenge zviri. Saka murume ukangomitira mwana chete zvatodhakwa? Kurasa kunenge waitika ropa kwekuenda kutorasika kwerudo. Aiwa, kuwa mwari kuita mama 20 years. Kungomanikidzira havo, but vanenge vasi kuziva kuti varume vavo titovabatsira kunzo. Okay. Right. Chindiudzai mimi kuti ngei varume vachisiya madzimai ari mumba wachiuya kutouchline? Right, mauya nenyaya yakanaka. Vakadzi vari mumba vane weakness yekuti murume kana akuda bonde anongotsvanzadzira kudai so akatoona kuti aiwa apa ndo pane becha apa otongoti akaisa iye akatoda akatorara hake akafa nehope, baba vanotopedza kubonde zvese, hapana kana chatomboitwa nemukadzi. Murume otonosumuka otsvaga pane tauro. Zvine isusu murume akauya patiri, aiwa relaxai baba, ndinda kutoshanda. Okay. Iye akatorelaxa ndotopedza nomupukuta nomugezisa ndoita sei zvese bo. Saka mukadzi wemumba anofanira kuita sei?
mukadzi wemumba anofanira kuita action nokuti ndo patinovabhitira ipapo kuti mukadzi wemumba akanzikana kuti kotama nobati chibereko changu ndinozopindwa nemhepo chichi isusu takatonzi kotama ndakutokotama kana kanditiisa gumbo pahuro apa ndakutoriisa nokuti ndikuda mari ndikutsvaga zvinhu zvinopa kuti iye anakidzwa arambe achikuda ndozvinopa kuti murume arambe achikuda zvine ameniya wakanzi chimbokotama munozviziva ndakaputsa vana 4 muduma munozorwadza watoti isusu hatizotsvaga izvozvo totongoti tibate makone ekuti munhu anakidzwa arambe achibvisa mari yakawanda arambe achidzoka saka vana mai vari mudzimba nhasi vari kukunzwai panapa mashoko amunovasiyira panyaya yemubonde yemubhedhuri muri kuvati vana mai vari mudzimba ndavasarelax mupenyu wamazuva ano wakuda kutoacta kunge uri hure murume ndashemusike kuti masitera muri kundiitira mamaona kupi kana kuti ari kubva kupi nokuti ndonyaya vari kusiyirwa nevarume yekuti vanenge vakatorelaxa kutorara kutoita kutobatwa nehope murume otoita zvidavado zvokuti otongoona kuti zviri nani ndiproduce anotofanana nemunhu wekuti ari kutoita muuroko make kana mukadzi akatorelaxa akatorara kudai so zvakangofanana nekuti murume ari kutozvirova bonyora muvoko akutongomanikidzira kuti apedze shungu ko murume anodyiwa nengo murume anodyiwa nengo anodyiwa according kuti auya nemari yakaita sei kuti ari kundinakidziwo zvakaita sei ukautaona kuti munhu ane bhegi ka utomudya utoti pamwe pacho anotoprodusirawo futi mukana zviri kwese pamwe pacho unotomubatawo zvokuti aproducira mukana asati kana tokuisa chinhu ndo zvinozomupafadza munhu pandoproducira mukana kokuzoti iko cheko kunenge kwakaita sei shungu alright saka ko pane wanoda kuita zvakadaro munombosangana nawo here vanoti aini ndiri kutoda zvakadaro ndisina protect vanoda kuita zvakadaro kwakutoriska kauko saka anofanira kutoburisawo kana 60 chekuti zvakamufanana kuti wakuda kutondiuraya handiziva kuti wakamira sei hatina kwata testo kana chii saka unoburisawo mari yekuti ndinotoziva kuti kana amapirisi ndakutongomwa ndichiziva kuti aiyo ndakapiwawo mari iri nani zvatinotarisira pamunhu anoda kuuya achida kuita nyoro iyo uchiziva kuti hauna matestis hauna chii kwakutoriska life alright ko imi mamumbosanganero nezvirwere zvakaita sanana siki zviya zvepabonde siki unosangana nadzo dzakasiyana siyana ende siki dziri pakawanda pane yeblue pane dzakatowandisa tikadawo dzitaura hadzipere tosangana nadzo kuita siki imwe kuti unogona kubuda smell zasi buda zvinenge zvovhurwa chichi zvakasiyana siyana isiki dzese idzodzo koye nungonzi yeblue ndinongonzwa wani yakamboita seiko yeblue yeblue inonyanyowanika especially kuvanhu vechirume ndovanowanika nesikiyo alright aiwa ndinotenda vatete nekutsanangura kwakanaka tinenge toda kumbonzwawo kusaidi kwenyu kuti zvakamira sei saka munhu nhasi akati uyai mumba matimi mutori redi kutoenda yenyu mobva matosiya ndinosiya zvinosiyika alright musazonyeperewa nayo vanhu mazoroorwa mozoti makuda kumboenda aiwa anenge achinja wakachinja ndodzokera kandonoti ndiwana mari zviri izi wakachinja munodzokera futiko munhu ngaatingoite zvatikangowirirana imi kana muchiti uko munowana mari zviri izi iri nyore sei zviri nyore here kuwana kwenyu mari uko zviri nyore handina kwanda hodha changu kungotenga sipo yekugezesa nokuti ndidye tikuonekerewo chichini chete konda hodha kupi alright tinana amai vari kumba ndinonyanya kuda kumbonzwawo kusaidi kwenyu kuti mimi tine madzimai vakadzi vazhinji vanotarisira kuti kana kuti akasiyana nemurume anoenda patouchline paanongonetsana nemurume pfungwa zhinji wazhinji wacho tikada kutaura 100% anofunga kuda kuenda kubhawa imimi munhu ane pfungwa yakadaro nhasi munomuti chii inini vanhu vane pfungwa dzakadaro ndinotovakurudzira kuti vagare mudzimba dzavo nokuti tikutodzitsvaga
kutodzitsvaga dzimba idzodzo nokuti iwopo uchabuda indi utechereni watoripo mukana wekutopinda mumba ende maproblems akawanda takukwanisa kumagadzirisa nenyaya yekuti tasangana nezvakawanda. Saka isusu tinototi vakadzi vari mumba batisai dzimba dzenyu, even murume akati ari kuda zvakati muitire nokuti uda kuti aitirwe nani, akauya kwatiri tokwanisa kuvaitira nokuti titori redi pazvese. Saka muri kuti mukadzi akati murume akati simudza gumbo ngarisimuke. Gumbo ngarisimuke. Ko uri kuremerwa nei wakatakurei munhu ita action. Akati kotamawo. Nekuti mhepo inozopinda ichabuda. Mhepo yakapinda inotobuda chete. Ko chibereko vanoti chibereko changu chinoshama. Chinosvika pakujaira kwese takajaira sei. Alright. Alright, aiwa tinotenda. Ko kunana baba muri kuwati chii? Vana baba ndiwe kuti tinovati chengetai mhuri dzenyu. Nokuti isusu makauya kwatiri tinokubatai bho. Makakundikana kuchengeta mhuri, ndazisasoshamisa wakuzogara kumba kwangu kusina mhuri yako nokuti ndinoenda kubata zviri bho. Saka vana baba tinongoti aiwa tinovakurudzira kuti vachengete mhuri dzavo ende kwatiriwo futi ngavauye nokuti ndovanototiwanisawo mari. Saka zviri kwese. Saka muri kutovakurudzira kuti vana baba ngavauye zvavo. Ngavauye but ngavagadzisawo maproblems emudzimba dzavo kuitira kuti vakadzi uya yavo vasazotijoinawo kwatiri. Alright, aiwa tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Matambudziko amunoti mimi akakurisa amunosangana nawo pabasa takundopendera chirongwa chedu ndeye akafanana napi pabasa renyika? Pamwe pacho unogona kutosangana nemunhu kuti anorara newe mahara. Hapana kana chaanokupa. Kana kuti pamwe pacho anotokuita zveginya. Ende mangwana anotodzoka futi otokutora nekuti iwo hauna marambiro aunomuita. Ko karamba. Anogona kutongokuuraya. Pamwe pacho unongotoziva situation yemunhu kuti munhu anouraya vanhu so. Saka wakutongosacrifice kuti urarame ka. Wakutongoenda naye wotongoita zvaari kuda kupedza pasina kubhadhara bho. Alright. Thank you very much muri yeZimbabwe tinokutendai nekuteerera chirongwa chedu Touchline Hour patinenge tichikurukura nevasikana vanotengesa bonde vatinoti masex workers. Ndofunga muri kunzwa nhoroondo dzavo ndo mafambiro anenge vachiita mundima iwo. Asi pari pana vataura kuti ndikatowana hangu anotoda zvokuroorwa zvokundiroora ndosiya hangu izvozvi ndotoenda hangu ndotoenda kumarriage asikana. Ndotoenda hangu kumarriage. Ko pane nyaya yandinonzwa ndakundopendera zvangu. Pane nyaya yandinonzwa yekuti mukadzi azvisungirira murume azodini wazozvisungirira azomwa ingava iri nyaya iri kukonzeresa kudaro? Nyaya yekuti kana especially ari mukadzi ashungurudzwa nesu isusu. Murume haachachengeta vana kungosiya mhuri. Mukadzi pamwe pacho zvinosvika pakumuomerawo. Utoona kuti pamwe kufa ndoitori solution. Saka imimi munotoziva kutoti kudzimba uko muri kukonzeresa? Totozviziva kuti tiri vaurayi. Saka pakashata. Makamboingwa here nemukadzi wemunhu? Kakawanda. Pamwe pacho unotomhanyisa kutoti ndima ndivinga. Kana kutomuudza kuti motova makasimba nokuti ndakatosimbawo. Nokuti kana watopinda basa iri watova nezvivindi. Autongoti chamuka inyama panguva yacho. Tinokutendai muri yeZimbabwe. Thank you very much. Chirongwa chedu chaenda kwamvura yacheka makumbo ndo nyaya yatenge takakubatirai nhasi navatete wedu manzwa nhoroondo yavo mashandiro avanoita paTouchline. Asi zvakatokosha hazvo kuti vari kutaura kuti ndo zvandiri kuita asi ndikawana zvangu anonditora ndinodzokera zvangu kumba ndotodawo zvemba dzimba dzacho vari kutodzida. Ko vabereki variko here? Vabereki vakaseparata kare. Asi vanozviziva here kuti mwana wangu ndo basa rari kuita? Vazviziva vanenge vachingoti vana vari mabasa. Alright. Aiwa tinotenda. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Kana kari kekutanga kusvika pano paTichka MTV usakanganwa kusiya wasubscribe YouTube channel yenyu kana kusiya wafollowa Facebook page yenyu. So thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai nekuramba muchititsigira pane chirongwa chatiri kuita Touchline Hour patinenge tichitaura nevasikana vanotengesa bonde mazvita.